vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ivo vakati mufundisi. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Handina kana kutombogara ndakafungidzira kuti nerimwe zuva ndichange ndichizopa umwe munhu confession iyi, nekuti ndaingozviudza kuti isecret yangu sezvatainge takavimbisana inini nabanguru uye zvekare naamai guru. So mukoma nacho inini ndakatoenda kubible school mune zvakanaka. Zvino ndakazoti ndabva kubible school kukuya, asi chimwezve chainge chichiitika pandainge ndiri kubible school ndaitopota ndichitoprofita vanhu. Saka ndakazoti ndabva kuya ndopandakabva ndazoiswa kumaruzevha. Mukoma ndakaiswa kumaruzevha kunzvimbo kwainge kuine vanhu vainge vachitambura, kuya kutambura kwekuti kana pamusha panenge pachitonzi panenge paine hupfumi hunge patori nehuku, because vanhu veko vainge vachitambura. Ndikabva ndati hazvinei, Mwari ndo zvavainge vasarudza izvozvo. Vabereki vangu vakazosvika pakundiramba mukoma nekuda kwenhamo iyo yandainge ndiinayo. Saka banguru manje vakabva vazotaura nevakuru vechechi. Ivo banguru vainge vaine magonyeti avo, but zvinhu zvacho zvainge zvimbori zvavo, pari zvino zvava zvangu, zvava muzita rangu. So mukoma ndakabva ndazonzi nabanguru ndaifanira kuti ndinge ndichiuyawo muHarare mushure mekunge vataura nevakuru vechechi. So ndokubva ndachizouya manje ndikabva ndazopiwawo sangano rangu rekuti ndinge ndichizoritungamirira muno muHarare. So mukoma ndakati ndauya kuno ndakambotanga ndichagara navo banguru. Saka banguru manje vakazotanga kundipa nhoroondo yechechi yedu mukoma. Nhoroondo iyo yatakakura tichiverenga sandiyo nhoroondo yandakazoudzwa nabanguru, because ivo banguru vakabva vati hongu kuchechi uku vanhu tinovaudza kuti chivanhu hakuna, uye tinovaudza kuti midzimu yakashata, but mavambo echechi yedu akatotangirawo mumatare edzin'anga. Hanzi mukuru wechechi akatoenda kun'anga ndokubva azopiwa masimba. Mushure mekunge apiwa masimba akabva azonzi iye ainge achitemerwa kuti vana vose avo vaainge achazozvara, vana ava vaifanira kuti vange vachizobuda vakaremara. Saka ndo nhoroondo iyoyo yandakapiwa nabanguru vangu. So mukoma banguru vakati vandiudza nhoroondo yose iyi ndakambotanga ndicharamba. Vakabva vati unoramba here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vati ivo vainge vachida kuenda neni kwacho ikoko kwacho kwavainge vachiti ndokune mavambo echechi yedu. Avo banguru naamai guru chavainge vafambira ndechikuti nyoka yavo inge ichiwaniswa simba. Ipapo ndo pandakabva ndatoziva kutoti heya, ko ivo banguru naamai guru vatori nenyoka, nyoka iyo yainge ichiva pamari, nyoka iyo yavainge vakatorera kuti inge ichizochengetedza matrack avo, midziyo yavo. Saka mushure mekunge vandionesa kuti ndo zvavainge vari, vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti inini masimba angu ange achizowedzerwa. Ndakazobikwa mukoma ndokubva tachizodzoka zvedu kuHarare. Ipapo ndainge ndava nerimwe simba. Ndaiti kana ndikasimudza so ruoko rwangu ndainzwa rimwe simba, ruoko rwangu rwaita kubvunda kudai nemasimba avo andainge ndichinzwa kuti anenge achiburuka achipinda muropa rangu. Mukoma ndaiti ndikangonamata kudai ndakasimudza ruoko, chechi yose yaita murakatira, uye ndaifarira kuzviita zvinhu izvi pamabig Sunday. Zvino ndakati ndava kutanga kuita mukurumbira. Zita rangu rainge rava nemukurumbira nekuda kwemamiracles andainge ndichipefoma. Ndikabva ndadzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita slow down, because midzimu iyo yacho yavainge vakagadzira hanzi yainge yava kuda kutanga kumuka kuti inge ichirwidzana neicho chavainge vagadzika pandiri. Saka ndakabva ndazoslowa down. Until now mukoma ndinotongoparidza vhangeri riya rinenge rakapora ndichiitira kuti ndisazomutsa chiya chakaiswa mandiri pavainge vachindibika, icho chinokwanisa kundipa masimba ekuti ndinge ndichinamatira kunyange chirema chobva chatosimuka, chobva chatobva pawheelchair. But mazuva acho mukoma ndaiti so ndikangosimudza ruoko kudai vanhu vobva vatotanga kutodonha vachitotaura nedzimwe ndimi dzavasingazivi. Saka each and every time taiti tikadzokera kumba kwen'anga iya vaibva vazondigamuchidza zvinhu zvavo, ndokundipa kwavakandiita upfumi hwavo. Ende zuva ravakazopedzisira manje
kundipa nyoka yavo, ndopavakabva vazondiudza kuti vainge vasarudza inini kuti ndinge ndichizova mudyi wenhaka yavo. So mukoma mushure mekunge banguru vatanga kurwara, ndopavakabva vazoti vainge vachida kuti zvimwe zvinhu zvinge zvichizoiswa muzita rangu. Nanhasi uno mukoma inini matrack ndinawo, but ndakawandira kumabhazi because ndo business randinofarira remabhazi. Uye zvekare nyoka iyoyo mashandiro ayainge ichimboita makore awo banguru pavainge vachiri vapenyu, ndo mashandiro zvekare ainoita. Nyoka iyi inondichengetedzera midziyo yangu. Mabhazi awa paanenge achifamba mumugwagwa ndiyo inenge yakatungamirira iri kumberi ichindichengetedzera midziyo yangu kuti isazosangana netsaona munzira umu. Saka ndinoda kungoreurura mukoma kuti izvo ndo zvandinazvo, uye zvekare ndo zvandakabatiswawo nabanguru, uye zvekare ndinodawo kungobatsira kune avo vanenge vachida kubatsirwa, ndichivaudzawo kuti hongu muchechi munokwanisa kuudzana kuti chivanhu hakuna, but chivanhu chiriko. Chinongoitika muchechi ndechekuti kune avo vanenge vaine zvavo zvavanenge vakabata. Sezvo vanenge vaine zvavo zvavanenge vakabata, ivo vanenge vasingadi kuti imimi muri pasi munenge muine zvipo zvokuti munokwanisa kuzovafumura kuti imi mune zvinhu zvenyu zvinokupai mari, zvinokurutsirai mari. Saka kavanobva vazokuudzai kuti madhimoni ndezvemadhimoni. Mukoma ndiyo confession yangu. I know kuti vazhinji vachatsamwa, but ini nditori mufundisi, ndinototungamirira sangano, uye zvekare kana ndikatomirawo pamberi pechechi ndinototuka ndichitoti handidi kutevererwa nemweya yemadzinza, asi mweya iyoyo yacho yatakasunga yemadzinza ndo inotoshandiswa kuti inini inge ichindipa mari, but ndakaisunga kuti inge ichingopa inini chete mari. Dzinza rose haitendedzwi kuti inge ichienda kunoshandirawo vamwe vedzinza. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ichibva kuna vamufundisi avo. Ndakavabvunza kuti saka nyoka iyi inogara pai? Hanzi nyoka iyi inogara muceiling, haina kana kumbokura nyoka iyoyo, hanzi inogara muceiling. Yei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi vanoda kundijajajajai, but yechokwadi chandakuudzai ichi. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadi zvenyu. Hei, ndinokutendaiwo nechirongwa chenyu. Ndangouyawo pano ndichizvininipisa. Ndiri kudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mukutonamata chaiko, because iniwo ndine izvo zvandakaita, but ndakakumbirwa manje navatete kuti ndinge ndichivasvitsira mari iyo yavakati ndinofanira kuti ndinge ndichizoisvitsa kune imwe sister, but cousin sister kusaidi kwana amai. Saka nditombozivi kuti vatete vangu why is it vakavengana necousin sister yangu. Saka iye manje pari zvino akaendawo kumhiri kwemakungwa kunoita nurse aid yake. Akaendako kumhiri kwemakungwa, this was last year muna November, but muna September manje ndopacho ipapo pandakapiwa mari navatete. Vatete pandakaenda kumusha vakabva vandiudza kuti vainge vaine chipo icho chavainge vachida kuti ndinge ndichizovasvitsira kune cousin sister. Izvozvo mukoma zvekuti progress yose yaunenge uchiita muupenyu unenge uchinyorawo mumafamily group. Saka iye kubva paakatanga kuapply izvozvo zvekuenda kuchando ainge achingoupdata mufamily group. Saka vatete pavakandiudza kuti vainge vaine chipo chavo, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichienda kunochitora, because vainge vakatomuudzawo. Iye akabva atoti please sisi musazokanganwa kunopiwa chipo changu navatete. Ndokubva ndaenda kuya. Saka pandakaenda kuya vakabva vati vainge vachida kundipa $20. Ndikabva ndati zvino munhu uyu $20 iyi yamuri kuda kumupa South Africa uko maranzi haashandi. Ivo vakabva vati ndinozviziva kuti achaishandisa chete, chingotora $20 iyi. Saka mukoma ndakabva ndati paya pandainge ndava kuda kugamuchira mari iya, ndakabva ndanzwa voice rakanditi usatora mari iyoyo, but mukoma ndikabva ndazovaudza manje kuti ndainge ndanzwa voice rainge randiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichitora mari iyoyo. Vakabva vati zvekwako zvakasimba, handei kubedroom kwangu. Ndokubva taenda kubedroom kwavo. Vakabva vati pane nyaya yandikuda kukuudza. Vakabva vanditi ivo vainge vaine chinhu chavo chavainge vachida kurasirira kune cousin sister yangu. Vakabva vati chinhu ichi manje chinotenderera mudzinza redu, vachiti chinhu ichocho
ndo zvekare chiri kutondiafektira mwana wangu, because inini mukoma ndine mwana wangu musikana, saka mwana uyu ane problem yekuti anopota achidonha, anenge achingodonha so anongopota achidonha. Saka vakabva vati ivo kwandiri problem iyoyo yainge ichazongoramba ichimutambudza, uye zvekare iniwo mumarriage ndainge ndichazobuda nekuti kune mhepo iyo inonzi inotenderera mudzinza. Saka vainge vachida kuti vange vachirasirira mhepo iyoyo, vakabva vati vainge vakaudzwa nen'anga yavo kuti kana tikarasirira mhepo iyi tobva taisa pamari, then mari iyoyo tobva tazoipa cousin sister iye paanenge achienda kumhiriko kwemakungwa, hanzi mhepo iyoyo inobva yazorasika mugungwa. Ndozvavakataura. Saka mukoma ndakati ndakatarira ndikabva ndaona kuti mwana wangu already ane problem yekuti anopota achidonha, ende akadonha mukoma anokwanisa kuita muswere wese wezuva, mwana asingafeme asingaite sei, but uchiti ukamubata so unotonzwa kutoti hana yake inenge ichirova, munhu uyu anenge achiri mupenyu but asingafeme. Saka pavakandiudza nyaya iyi mukoma ndakabva ndati ini regedzai ndinge ndichiponesawo mwana wangu, plus iyi nyaya yavava kundiudza yekuti ndatova pedyo nekubuda mumarriage, ndikabva ndaona kuti zvinenge zvine chokwadi mukati, because ipapo pandakaenda kumusha tainge tatonetsana nemurume achitondiudza kutoti kuenda kwawaita kuZimbabwe tisina kuwirirana zvinoreva kutoti this is almost the end of our relationship, handichatombokutrust pamwe uri kuenda kunohura ikoko. So mukoma ndakabva ndazongogamuchira mari iya. Vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu, kana uchingudza kuti ndiri kunyepa, mari iyi zvandoda kuti unge uchiita ndikuda kuti unge uchiitora, then paunosvika pamba the first thing chauri kufanira kuti unge uchiita ndechekuti unofanira kuti unge uchiudza mwana wako uyu wekudonha uyu kuti ange achikucherera mvura. Kana akucherera mvura, iwewe usati wagamuchira kapu iya yaanenge akuunzira yemvura, wobva wazomupa mari iyi, wobva wazomutorera zvine chisimba. Unomuudza kuti mari iyi ndoda kuti unge uchinotenga zvaunoda, but wobva wazomubvutira mari iyoyo. So mukoma mushure mekunge vandigamuchidza mari iya ndikabva ndati vatete regedzai ndinge ndichinozviita izvezvizvi, ndokubva ndamhanya ndichidzokera kumba kwangu. So mukoma ndakazoti ndasvika pamba ndokubva ndadana mwana ndikabva ndati ndichererawo mvura, ndokubva andicherera mvura paya. Akati adzoka ndikabva ndati maita basa. Ndokubva ndamupa mari iya ndikabva ndati ndikuda kuti unge uchienda kunotenga majiki kutakishop wazvinzwa, ndokubva afara mwana. Saka akati ava kuda kunobuda ndikabva ndamuti dzvi ruoko, ndokubva ndamubata ndikabva ndamubvutira mari iyoyo. Mukoma nashi ndakati ndamubvutira mari, mwana akabva atanga kuita chinhinhiva chiya chekuratidza kuti ainge abatwa neshungu, ndokubva adonha pasi. Akati adonha pasi mukoma ndokubva atanga kuchema, but ainge asingachemi manje nevoisi rake, ainge achitochema nevoisi remunhurume. Ndokubva achema achiti ndabayiwa kani, ndabayiwa, ndakunotsvaka pamwe pekunogara. Mukoma mwana wangu ndokubva atongomuka, ndichitoona kutoti mwana ainge atova right. Saka ndozvakaitika ipapo mukoma, ndikabva ndamhanya zvekare ndichidzokera kuna vatete, ndokubva ndavaudza kuti ndozvainge zvaitika. Vakabva vatoti waonaka wako mwana atopora, zvimwe zvinoda kuchenjera. Ndokubva ndazodzoka kuno kumanje. Pandakadzoka kuno ndopandakabva ndazopa cousin sister yangu uyo mari. Ndakati ndamupa mari akabva atongoitora akatoti vaita basa vatete, akabva atora mari iyaya. Saka iye manje iko zvinozvo anogara achingodemba, ende haaregedze kudemba mufamily group, because iye anenge achingotaura kuti kubva zvakasvikako kumhiri kwemakungwa ane matambudziko ari kusangana nawo. Number 1 ekusangana pabonde nemunhurume. Iye achizoya kwandiri akanditi sisi zvinhu zviri kuitika pandiri, I don't even understand. Iye anoti akatoti one day paakamuka ndokubva atoona umwe munhurume akatobuda mumba make, but akabva atoona kutoti kuzasi kwake uku kwainge kutori nezvinhu zvainge zvichitoyerera zvichitorakidza kutoti ainge atori maspams. Saka mukoma ndo izvo zvatakaita inini navatete. Saka vatete ivo vakati vari kuda kuti vange vachiita zvikare imwe miko, vakabva vati unokwanisa here kuuya kunoko, but pari zvino hangu handisati ndavapa mhinduro, because ivo vari kuti tiri kufanira kuti tinge tichimusungira chiraramo kuitira kuti iye asazokwanisa kuwana munhu anomubatsira, uye zvekare kunyange akazowana munhu anomubatsira nekuda kwekuti chiraramo chake tinenge takachisunga, haakwanise kuti ange achizowana mari nekuti achazongosangana nevanhu vanenge vachimuchaja mazimari emuwando apa isusu tinenge takamusungira chiraramo. Saka mukoma
I did this handidi kukunyeperai nekuda kwekuti ndainge ndavawo nemakore ndichingoti pano nepapo ndareceiva phone call, dzokai kumusha kani mama, mwana kunoku, mwana haachatauri, mwana angodonha achibva kuchikoro, mwana angodonha achibva kumashopu. Saka ndichizoita zvese izvi zvandakaita mukoma, it was that desperation yekuti zvinhu izvi kana kuinewo kwekuti zvinokwanisa kumbofanisonogara zviri nani mukoma. Vanhu vanokwanisa kuti ndine hutsinye, but kana kuri kunzi ukasangana nazvo ndo paunozonzwisisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Naimi zvazvakangoma hazvo vedwe, hanzi do not judge me nekuti amuzivi marwadziro azvinoita. Mwana paanenge achingorwara achingodonha achingonzi adonha 2 minutes ndotodzokera kumusha zvichinzi mwana arwara adonha haasi kutaura haasi kufema. Mwana kuita muswere wese wezuva asingafemi, but hanzi hana yake inenge ichitorova but asingafemi. Akangoti zi ngatitaure navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Saka ndinoda kuzivawo kuti maprotocols chaiwo andinofanira kuti ndinge ndichishandisa ndeapi, because inini mukoma ndakarovawo amai vangu, but ndichizosvikawo pakurova amai vangu ndainge ndakadhakwa. So right now I am trying mukoma, but ndinototi pose pandinenge ndichizviudza kuti handichadi kuramba ndichingonwa doro, but ndinozogumisidzira manje doro rere ndava kurinwa zvinenge zviri overdose. Like mwedzi uyu wose wadarika ndainge ndisingatombonwi doro, but zvakazongokaruka zvandibata. Ipapa pandakabva mukwana mari yangu, then ndokubva ndatoenda kubhawa mukoma. Ndakazoti makuseni ndo pandakabva ndazomuka ndichitoona kutoti ndainge nditori kumba kwerimwe hore. Ndokubva tatanga kunetsana paya, because ndakabva ndaona kuti mari yangu yandainge ndaenda kumba kwake ndinayo, because ndakangoti ndichingobvawo kubasa mari dzedu isusu tinodzipirwa mumaoko, ende ndikabva ndatongoendawo kumba kwake nechienvelope changu, but ndainge ndawirirana naye kuti mari yandaifanira kuti ndinge ndichizomupa usiku hwose inge iri 1000 rands, but ndichizomuka makuseni ndokubva ndazoona kuti kamari kandainge ndangosarwa nako kainge ndikabva ndazoona kuti kamari kandainge ndangosarwa nako kainge kangori ka500 rands papei yangu. Inini mukoma mari yandinowana pamwedzi ndinotambira mari iyo inokwana kuita 4700 rands, saka minus 1000 zvikare tongoti minus 1000 pamakashandisa patenge tichinwa doro. Saka imwe yose iyi handizivi kuti yakaenda kupi. Iyo akabva ati haatoziviwo kuti mari iyo yakaenda kupi, because iye anoti hana kana kumbogara akabata hembe dzangu. So mukoma nashi ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo maprotocols andinofanira kuti ndinge ndichishandisa kuti ndinge ndichikumbira amai vangu ruregerero, because ivo amai pandakavarova ndainge ndine makore 20. Saka nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndiri kubhawa ndichitongotaura neimwe friend yangu, because ndaiwanza kuti paya kana ndikawana mari then moms vaibva vazotanga kupopota ndachiti mari yako unongoipedzerako kudoro ikoko, but pana paunenge uchida kuti ndinge ndichingoramba ndichingotenga chikafu. Saka moms vangu she is a single mom, baba vakasoshaika patainge tichiri vana vadiki. Saka ndakazoti ndava kutaura neimwe friend yangu, then ikabva yandiudza kuti moms wako vanodheerera vaya unofanira kuti umbovarova kahwani. Saka ndakatobva kubhawa mukoma ndakatovadhakirwa moms, ndakangoti ndichingopinda mudheni, then ivo moms vakabva vandibvunza kuti ndainge ndasarwa nemari papei yangu, ndokubva ndatovarova mbama ndikabva ndadzokera kubhawa. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatisamai kuti tinge tichitaura naye mucomment section kurova amai.